Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana She, can you please post my own story? Makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa uye zvekare ndine mwana wangu 1, mwana uyu wangu 1 musikana. So recently amai vangu vakarwara zvainge zviri very serious zvekuti ndega ndakasvika pakuzvidya pfungwa ndichitanga kuzvibvunza kuti zvino amai vangu kana vakashayika, nekuti at that time kana mari chaiyo yebhazi yekuti ndinge ndichienda kumusha ndainge ndisina. Mari yangu zhinji yainge yaperera pavari ivo amai semunhu ainge arwara kwenguva yakati rebei. Ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndava kungogara ndichivatumidzira mari. Hongu taigara zvedu tichiunganidza mari sevana vavo vari kuno kuSouth Africa. Taiunganidza tiri inini vanasisi vangu zvekare nana bhodhi tobva tavatumidzira mari yekuti vange vachitengerwa mapiritsi. But kurwara kwavo mukoma kwainge kuine chirevo. Amai vakati varwara vakatombotadza kufema, then vaiti kana vakamboita sekunge vanenge vafa then vaibva vazomuka. Pose pavainge vachizomuka zvekare mushure mekunge vamboita sekunge vainge vafa vaibva vazotaura zita rangu. Saka vanhu vakuru vakabva vazoti izvi zviri kuitika izvi zvine chirevo. Dai madana musikana mamuudza kuti kunyange asina mari ngaangotsvaka mari yekuti ange achingopinda mubhazi, then kana ava muzimu tobva tazoona kuti tinokwanisa here kumutumidzira mari kana kuti tinokwanisa kuzonomutora pacho ipapo mari yake painenge yagumira. Sezvisinei mukoma ndakabva ndazokwereta $1,000 kubva kumurungu wangu, ndikabva ndazoshandisa mari iya ndokubva ndazodzokera nayo, ndokubva ndazoishandisa kuti ndinge ndichizokwira bhazi kubva kuno kwandiri ndichienda kuZim. Ndakati ndichisvika kuZim amai kunyange kutaura vainge vava kusatombokwanisa kutaura, asi kunze kwakati kwava kuda kunovira amai ndipo pavakazongokaruka vati vainge vachida sadza. Saka ivo vazukuru nevamwewo vanhu vakuru vainge varipo vakarinda urwere, ndingangoti vakarinda kufa kwaamai kana kuzorora kwaamai nekuda kwekuti amai vainge vanyanyisa kutambura. Vakabva vati itai zvavanoda, asi vanhu vose vainge vatogadzirira kufa kwaamai vangu, nekuti vanhu vainge varipo ivo vainge vati kazhinji ukaona munhu anyanyisa kurwara ukazoona paya paanenge ava kukumbira chikafu chekudya zvinoreva kuti kunenge kuri kutodya kwemuonekedzano. Then ndakabva ndazopiwa chikafu chiya ndikabva ndanzi sezvo amai ivo vaigara vachingotaura zita rangu ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizovapa chikafu ichi. Amai ivo vainge vasina simba rekuti vange vachisimuka, saka ndakazotoita vekufidha amai. Ndainge ndakatovaisa pamakumbo pangu ndichivafidha. Apa mumwoyo mangu ndainge ndichingonamata ndichiti Mwari please musatora amai vangu nekuti nguva yavo haisati yakwana. Ende ndichitarisawo homwe dzangu ndainge ndisitomborina kana chandainge ndiinacho. Munongoziva kunamata kwemunhu uya anenge asina kana sendi muhomwe, unonamatira maproblems akawanda at the same time. Ndaitanga kufunga kuti zvino izvezvi amai zvavari ivo vagere nemwana wangu, zvino kana amai vakamuka vachinzi ivo vafa, mwana wangu uyu uchachengetwa nani? So minamato yandainge ndichinamata panguva imwe chete yainge yakawanda. Amai vakabva vazongokaruka vati pembenu. Amai vakati vati pembenu kudaro ndokubva vadana zita rangu vakabva vati wauya mwanangu, zvinoreva kuti ndararama. Saka ivo amai pavakati wauya mwanangu zvinoreva kuti kuuya kwako kusvika pano pamusha inini ndiko kutorarama kwangu. Handina kana kukwanisa kuzvinzwisisa. Usiku takati tava kunorara amai vainge vatorikavha all the time.
amai nekuda kwekuti vainge vari munhu ainge anyanyisa kurwara, vainge vachirara mukitchen, but sezvo vainge vari kavha, vakabva vati ivo vainge vachikumbira kuti vange vachinorara kubedroom kwavo, vakabva vati vainge vasuwa kurara pamubhedha pavo, zvekare vainge vava kunzwa musana uchirwadza. Amai vakabva vati vainge vachikumbira kuti vange vachizoenda kunorara neni kubedroom kwavo. Ininiwo mukoma semunhu ainge agarawo for a very long time ndiri kuJoni, ndainge ndasuwa amai vangu plus kuti amai ndainge ndakwanisa kuvasvikira vachiri mupenyu plus kuzorikavha. Ndakabva ndafara ndikabva ndati ndichanoitawo nguva yekuti ndinokwanisa kukurukura naamai vangu vachiri vapenyu. Nguva yekurara yakati yakwana, ndokubva tazoenda kubedroom raamai. Takazoti tasvika kuya amai vakabva vazotanga kundiudza dzimwe nyaya dzandainge ndisingambonzwisisi, ndichizvibvunza kuti nhai amai, nyaya dzose idzi dzamuri kundiudza dzinombobva pai dziri kumbobva kupi dzichienda nekupi? Nekuti amai vakatanga kundiudza like ivo kubva pavainge vachiri mwana mudiki, vachindiudza kuti ivo vainge vakachengetwa nagogo vavo, amai vaamai vavo. Ndokubva vazotanga kundiudza kuti ivo kuzosvika vachizowanikwa nababa vangu munhu wekuti vainge vakatambudzika kwenguva yakareba, vachishaya munhu ainge achida kuvaroora, not like varume vainge vasingavaoni, but varume vaitovapfimba, but ivo vainge vachiti at the last minute pane zvimwe zvinhu zvainge zvichizongoitika izvo zvaizokonzeresa kuti murume uyo anenge achida kuvaroora ozongokaruka atongotizirwa. Saka ivo amai vangu vakabva vazoti mushure mekunge vatambudzika vakabva vazoenda ndokubva vazonogara pasi nagogo vavo, amai nyakubereka amai vavo. Then mukunotaura nagogo vavo, hanzi gogo vavo ndipo pavakabva vazoburitsa dumwa. Vakati vaburitsa dumwa riya, ndokubva vati dumwa iri muzvikuru ndo riri kukonzeresa kuti iwewe usakwanisa kuwanikwa, ende dumwa iri ndiro randakashandisa kuti ndinge ndichisunga chibereko chako kuti kunyange ukazopinda mumarriage usazokwanisa kuita mwana. Ivo amai vakati hanzi vakachema zvisingaiti, asi gogo vavo vakabva vati usachema muzukuru wangu, nekuti kuzosvika ndichikurakidza dumwa iri ndakunzwira tsitsi. Tarira uone kuti inini ndava mutana, ndakwegura, ndachembera. Saka dumwa rangu iri ndo riri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kufa. Asi nguva yavo ivo gogo ava hanzi yavainge vakatarirwa naMwari yainge yasokwana kudhara. Saka ivo gogo ivavo vachitaura vachiudza amai vangu, hanzi vainge vachiti zvandava kungoita pano ndezvekuti ndava kutambudza mutumbi uyu wakasikwa naNyadenga, nekuti nguva yawo yawakatarirwa namusikavanhu yakwana. Zvino inini dumwa iri ndo riri kuramba richingondipa mweya wekufema. Ende ivo amai mukunotaura kwavo vainge vachitaura vachiita sekunge chainge chisiri chinhu chakanaka kuti nguva iya yaunenge wakatarirwa naMwari kana yakwana iwewe wobva wazoextenda upenyu hwako. Saka ivo amai vangu vanoti ivo vakati vazotambidzwa, vabvuma kutambidzwa dumwa riya gogo vavo ndokubva vazoshayika. Mushure mekunge gogo vavo vazoshayika, sezvainge zvataurwa nagogo vavo zvekuti soon vabva mukuvigwa gogo vavo, ndipo pavanobva vazokwanisa kuwana murume wekuti anokwanisa kuzovaroora. Ndipo pavakazoroorwa nababa vangu. Inini baba vangu that time vainge vachishandawo vachiita zvemadeliveries, ndipo pavakabva vazosanganawo naamai vangu, then ndokubva vazotanga kudanana kusvika vachizowana, then ndokubva vazozvara isusu. Amai vakabva vati ndinokumbira kuti usafa wakaudza kana ani zvake about nyaya iyi yandakuudza, nekuti kana ukangondiudza ndinobva ndafa mwanangu. Vakabva vati usafa wakaudza dzingava dziri hama dzangu kana kuti vanin'ina vako nehanzvadzi dzako, usafa wakavaudza. So mukoma, ndo secret iyoyo yandakaudzwa naamai vangu. Takati tichikurukura kudaro ndokubva ndazoti nhai amai, mati imimi makapiwa dumwa, zvino dumwa racho riripi? Amai ndokubva vasimuka. Vakati vasimuka ndokubva vagwedebura zvimwe zvinhu zvainge zvirimo mubedroom mavo, ndokubva vazondirakidza dumwa racho iroro. Saka inini dumwa ndaitofungidzira kuti chinenge chiri chimwe chinhu chinotyisa, but chinhu chandakarakidzwa
naamai vangu chainge chisitombori chinhu chinotyisa. Munoona Camphor, kune zvimwe zvibhodhoro zveCamphor zvekudharadhara, ndo chigaba ichocho chandakarakidzwa naamai vangu. Vakabva vati chigaba ichocho cheCamphor cream vainge vakachipiwa nagogo vavo, vakati ndo dumwa racho iroro ravakapiwa nagogo vavo. Hanzi chikwambo chacho chinogara mukati mechigaba ichocho chacho cheCamphor cream. Amai vakati vandiratidza, vakabva vati kwandiri, zvino mwanangu, zvawauya kudai so, ndanga ndatova pedyo nekufa. Ndikati amai, marikavha kaimi? Vakabva vati, kana mwanangu, ipapapa kutotaura kwandiri kuita newe ndatoudzwa nechinhu ichi. Vakadaro amai vachinongedzera chigaba chiya cheCamphor cream. Vakabva vati ndangopiwawo mazuva mashomanana ekuti ndinge ndichikuudza nyaya dzose idzi dzandakuudza, then kana iwewe ukasakwanisa kundibatsira mwanangu, zvinoreva kuti ndinenge ndava kutoita matsi zvekare, ndobva ndaita bofu mushure mekunge chinhu chinogara mukati mechigaba ichi chabuda, nekuti kana pose pachinobudira chinenge chine ukasha. Zvino inini nguva yangu nacho yapesana, handichakwanise kuti ndinge ndichichiudzira zvekuita. Saka pandichazama kuchiudzira zvekuita, icho chichabva chazondirova. Chakandiudza icho chichiti ndikuda kukusiya uri matsi zvekare, uri bofu, usina chaunenge uchiona. Zvino ndakabva ndachibvunza kuti hapana here zvatinokwanisa kuita. Icho chakabva chati, sezvo makore ako ekurarama ava kuda kunokwana, wadii wangonditsvakirawo umwe wekuti ndinenge ndichizosara ndichiraramisana naye. Saka amai vainge vachizama kundiudza kuti pavana vavo amai vainge vasarudza inini. Amai vakati vandiudza izvi mukoma, ndakapererwa. Munoziva mukoma, chinhu chinonzi mubereki chakaoma. Mubereki wako, kunyange mubereki wako akakuudza kuti anoroya, reaction yaunoita ipapo yakatosiyana nekuti kana best friend yako kana kuti umwe womunhu akati iye anoroya, reaction dzacho dzinenge dzakatosiyana. Ndakabva ndapererwa. Amai vakabva vati oka chitora mwanangu. Ndakabva ndatanga kufunga zvose izvo zvandainge ndaudzwa naamai vangu, zvekuti kana inini ndikasagamuchira chigaba ichocho cheCamphor, zvinoreva kuti amai vangu vainge vachizotoita chirema inini ndakatarisa. Amai vakabva vatanga kuchema apo pandainge ndakabatwa nepfungwa ndichingofunga kuti zvino ndodii, ndogamuchira here kana kuti ndosiyana nazvo zvinhu izvi zvandainge ndichida kugamuchidzwa naamai vangu. Kuchema kwainge kuchiita amai vangu kwakabva kwandirwadza. Ndakarwadziwa kusvika mubhonzo mukoma nashi, ndokubva ndazogamuchira chigaba chiya cheCamphor. Saka kunogamuchira kwandakabva ndaita chigaba chiya cheCamphor, ndakabva ndasimudzwa nerimwe simba. Handizivi kuti munhu akandisimudza here, zvekuti ndakatombobhururuka mumhepo ndirimo mubedroom raamai. Ivo amai vakabva vatanga kuombera, vaiombera vachikumbira mhepo iya kuti isandikuvadza. Ndokubva vatanga kudeketera zita rangu kumhepo iya. Mhepo iyo yainge yandisimudza nechisimba, ndokubva yandigadzika zvekare apo pandainge ndakagara pamubhedha naamai tichikurukura. Amai vakabva vati, wazviona ka mwanangu kuti zvandanga ndichitaura, mhepo yacho iyi, chinhu ichi. Saka amai vakabva vati, wazviona ka mwanangu kuti zvinhu zvandanga ndichikuudza ndezvechokwadi, chinhu ichi chinonetsa mani, hachikontroleke. Ndokubva vatanga kuseka paya, but inini mukoma ndainge ndatova munhu wekuti I was so stressed nezvose izvo zvandainge ndabatiswa naamai vangu. Amai vakati vandibatisa chigaba chiya, then vakabva vati ndichange ndichizoroteswa nacho chinhu icho chinogara mugaba. Amai at that time vakabva vati inini ndainge ndisati ndaita zvivindi zvekuti ndinge ndichisanganidzana nacho maziso chinhu ichi. Saka icho nekufamba kwenguva nekujairira chichange chichizouya kuhope kwangu mbichana kudzamara ndava kuzotochiona physically. Ende amai vakabva vati chinhu ichi
ichi kana ndikashandidzana nacho ndinokwanisa kutorarama kwemakore akawanda. Inini mukoma ndiri munhu wekuti already ndiri kurarama ndiri pachirongwa. Amai vakabva vati unoona mapiritsi ako awa aunonwa eedzi uchasvika pakumarasa nekuti chinhu ichi chagarisika muropa rako. Zvinoreva kuti zvirwere zvose izvo zvinenge zvirimo muropa rako zvichabva zvazokamurwa zvekuti unoita mhitsa chaiyo. Takabva tatanga kukurukura paya naamai. Saka ndakati ndisati ndadzoka kuno kuJoni ndokubva ndazoroteswa. Ndakaroteswa mukoma, mwana wangu musikana achizvara mazai. Inini ndini ndainge ndichitomuzvarisa. Amai vangu vainge vakamira pasaidi neni, but zvose zvaainge achiita mwana uyu ndini ndainge ndichitomuudzira zvekuita. Saka iye aiti kana akati mama mwana ndiri kumudza kuti, saka iye mwana wangu aiti kana akati mama mwana ndiri kumunzwa kuti ava pedo ava kuda kuuya, then ndaibva ndatanga kupopota, ndobva ndatanga kumutuka, ndobva ndati haasi mwana wauri kunzwa iyeye, asi uri kunzwa zai riri kuda kubuda. Hauzivi here kuti munhukadzi wose ane mazai awo anotanga kuumbika apo paanenge ari mudumbu raamai vake. Saka mazai iwayo ndiwo ari kubuda one by one. In that dream mukoma, handizivi kuti mwana wangu uyu ndakamuzvarisa mazai mangani, nekuti pakazotosvika kuita chikomo chemazai mwana wangu uyu ndichingomuzvarisa. Mangwana acho makuseni ndakazoti ndotaura naamai vangu ndichivaudza hope idzodzo. Amai vakabva vanditi ivowo ndidzo hope dzavainge vakarota mushure mekunge vabatiswa chigaba ichi checamphor cream, iro dumwa racho. Ndikabva ndati zvinorevei izvo zvamakarotawo, izvo zvandarotawo ivo. Amai vakabva vati zvandingangokuudza ndezvekuti inini zvandakasiya ndadzidziswa nagogo vako ndezvekuti zvose izvo zvandakarota zvinorevera kuti iwewe uri kutosunga mwana wako chibereko chake. Haakwanise kuti ange achizoroorwa, zvekare haakwanise kuti iye ange achizoita mwana even by mistake. Ndakabva ndatanga kuchema ndikati mai mandiuraya, mai mandikuvadza. Tarirai muone kuti mwana wangu achiri mwana mudiki. Mwana wangu uyu mukoma pari zvino ane 10 years. Saka ne10 years dzake idzodzidzi ndatomusunga chibereko chake, ende zvekare ndakatoburitsa mazai ake ose awo aakazvarwa ainawo. Zvinorevera kuti kunyangwe zvikanzonzi afamba aenda kupi, kunyangwe akazonouchikwa nemunhu anogona kuuchika, hapana zvazvinoshanda, nekuda kwekuti inini amai vake nyakumutumbura ndakamuzvarisa mazai ose awo aakazvarwa ainawo. Ndakarwadziwa, asi amai vakabva vangofuriridza kumeso kwangu, ndokubva ndaita zvivindi. Ndikabva ndati ndazvinzwa amai. Saka amai ndakabva ndazovabvunza ndikati saka munoreva here kuti name hidden apa ndainge ndichibvira imwe sister yangu, sisi vangu ava havana kana kumbogara vaita kana mwana, right now vatochembera sisi vangu ava havana kana mwana. Ndikabva ndati saka muri kureva kuti ivo ndivo vamakarota here? Then amai vakabva vati hongu mwanangu, zvimwe zvacho hazvitombodi kuti ndinge ndichikupindura, zvimwe zvacho uchazotongozvidzidzisawo sezvandakaita nekufamba kwenguva. Mukoma, iyi ndiyo secret yandakaudzwawo naamai vangu. Vakandiudza vari panzvimbo yekuti by the time yavakazondikumbira kuti ndinge ndichigamuchira dumwa ravo iro ravakasiyirwa nagogo vavo, ndainge ndisingakwanise kuriramba because I was feeling so sad, nekuda kwekuti amai vangu vainge vari pakati pekudzimbikana vachirwadziwa, vachirwara. Zvekare vakabva vazondiudza kuti chinhu ichocho chinogara mudumwa chandisati ndasangana nacho chainge chichitoda kutovaremadza, kana kuri kunzi ivo vanenge vatadza kuwana munhu wekuti vanokwanisa kuchisiyira munhu wekuti chinenge chichizomuchengeta. Zvizhinji amai vakati nekufambawo kwenguva icho chichange chichizondidzidzisa kuti ndinofanira kutevedzera miko nemirayiro ipi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa. Please ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.
nyaya iyi inotyisa. Saka zvinoreva kuti vamwe vaya vanotambudzika kuti vange vachibatira pamuviri, zvinoreva here kuti vanenge vakatotorerwa mazai avo awo anozoumba mwana. Mimwe mibvunzo shuwa unosvika pakushaya mhinduro, unozvibvunza uchazvibvunza kusvika washaya kana mhinduro. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi mwana wangu ane 10 years yet ndakasuka mazai ose awo ainge ari muchibereko make awo aakazvarwa ainawo. Vedu sadaro. Saka mwana uyu by the time yaachazosvikawo kuma 2021-22 obva awanawo munhu anenge achida kumuroora, wozama vachazama kutoti mwana can't get. Hanzi ndina sisi vanguwo ivavava vatosvika pakuchembera navo zvandakaita kumwana wangu ndizvo zvavakaitwawo naamai vangu. Zvakangoma hazvo vedu we.